pakachena mambo. Chenura magwara tifambe ipo pakachena mambo. Kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, koburure musha, koburure musha, koburure musha. Chena mambo. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje.5 Creative Studios. Yes, tadzoka zvakare yasvika imwe zveFriday. Ndinoziva vazhinji venyu manga makamirira chirongwa maiuya kuinbox muchipa masuggestion, muchipa mibvunzo yakasiyana siyana. Tikati aiwaka tinoita kuti zvipfuurire kumberi, tinoita kuti zvirambe zvichienda kumberi handitika. Ende rutsigiro rwenyu ndo runotoita kuti tirambe tichita maprogramu akadai so. Ndisingatambise nguva ndina Sekuru Shumba palaini. Sekuru Shumba makadini? Tinofara kanemo makadii. Kurise ikoko. Aiwa, kuno tiri kuchengetwa. Ameno kurise kwa muro. Nayo kwatiri tinofara isu, tinofara chose. Ndimi muri kutenderera nebasa zvakamira sei? Riri kufamba here basa? Tiri kufamba. Aiwa, basa riri kufamba. Basa riri kufamba zvekuti. Yeah, right. Nasta. Alright, taura zvenyu, taurai. Nasta titori kumvura. Alright. Mangwana tikutodzokera futi kumvura. Aiwa, zvinotendwa. Right, Sekuru Shumba, I think program yanhasi tinoda kungoiti gaga. Ndiri kutora masuggestions ari kubva kune vanhu vakasiyana siyana, ende tiri kugadzira program yedu kuti iite shape yakanaka, iite program inofadza veruzhinji. Panapa ndine mibvunzo yandinayo mishoma miviri mitatu yatoda kuti tingoonesana muprogramu yanhasi. Kune vari kuona kana une mubvunzo wauri kufila kuti aiwaka inini ndiri kuda kubvunza zvakati nezvakati, ndingabatsirika sei? Sekuru Shumba varipo handitika. Sekuru Shumba, mubvunzo wangu wandoda kutanga kuisa muzuva ranhasi ndewe kutaura iwo kuti izvoni chiKristu nechivanhu zvinofambirana here? Munhu anokwanisa kuita muKristu here achitedza gwara rechivanhu, kana kuita chivanhu achitedza gwara rechiKristu? Alright, zvakanaka DJ. muKristu zvakuenderana nechechi yaanenge achinamata. Zvakuenderana nechechi yaanenge achinamata, asi hapana zvakashata kuti inini sepanapa, asi inini Sekuru Shumba ndinoita matara, handiti ndinoita chivanhu changu. Kutori nechechi dzakawanda dzinototendera kuti kana achita chivanhu chake ngaanamate.
Kozoita dzimwe chechi dzisingatendere chivanhu, asi vakuru vacho futi vachiziva chivanhu. Imi vana ndimi mochiramidzwa, vakuru vachiziva nzira dzechivanhu. Chikristu nechivanhu hazvina kumbonyanya kusiyana. Saka inini ndinototenderwa kuenda kuchechi kunonamata musikavanhu. Ndinototenderwa kuenda kunonamata Mwari nokuti handina chakaipa, handina ropa, handina kuuraya munhu. Ende Mwari vanotonzwa minamato yangu. Ende zvinotofambidzana. Saka hapana chakamboipa kunzi nhasi Sekuru Shumba vari kuita matare chivanhu otadza kuenda kunonamata Mwari. Ndinotoenda kuchechi. Ende anoenda kuchechi haatadzi kubatsirwa kuchivanhu. Anotobatsirwa kuchivanhu. Ndoiye ndakataura DJ pai kuti vanhu vanogona hawo kuramba chivanhu, asi mapiritsi vanonwa ingawani. Mishonga yechibhoyi, mishonga yechivanhu. Saka zvakasiyana papi. Vovenga jira dema nokuti vari kupfeka ivo jira jena. Hapana kushata paya. Ndosaka muchechi yatinoti wachitawara yeye. Vanhu vangaivenga havayo chechi patinobudira vanhu pachena chokwadi. Mushonga hauna kushata wokuti urapwe, unwe, upone. Zvafanana neRoma. Roma ina mitemo yakawandisa. Ndochiti chinamato. Saka ini ndoda kurayiridzira kuti kuenda kuchivanhu hazvinditadzise kuenda kunonamata Mwari. Ndinotonamata Mwari zvokutokunda vacho vari kutonamata. Nokuti ini ndiri kuenda kuchechi nemwoyo wakapereverera. Handitika avo vari kuenda kuchechi vari kuenda vane mwoyo usina kupereverera nenyaya yekuti vanenge vachizvidza chivanhu. Iro shoko raMwari rakati usazvidza anodya, neanodya asazvidza asingadyi. Saka unozotambirwa miteuro kana kuti minamato naMwari ndiani? Munhu asingazvidzi, asingashori. Muri kubata zvandiri kutaura? Ehe, kuenda kuchechi hakunditadzise kuita matara angu. Ini ndotara ndakazvimirira Sekuru Shumba. Ndinotoenda kuchechi ndotononamata kunoshumira ini. Ende Bhaibheri ndotoritsva zvokuti muri kuona. Alright, uyo abvunza zvakanaka uyo. Kuchechi nekuchivanhu toda kuti tizame kutaura mitemo. Handiti kuchechi hakudiwa upombwe, kuchivanhu hakudiwa upombwe. Kuchechi hakudiwa kutuka kana kusora kana kuzvidza. Tikutaura gumi remutemo. Gumi remutemo iro riye rese 10 commandments dziriko kuchivanhu. Asi chandoda kuzivisa chete chakazosiyana chivanhu nechinamato. Munozati chakasiyana papi? Kuchechi havashandise mushonga, vanoshandisa mvura. Minamato imwe yavanoshandisa. Handiti kuchivanhu tinoshandisa minamato. Taura panhau yekundiso, asi nhau yemutemo yecommandments, 10 commandments idzi dzakafanana. Tozouya pechi3. Mweya mutsvene waMwari kana uchinge uri pamunhu anonzwa zvaanotaura. Asi kana uri munhu abudirwa nemudzimu haanzwi zvaanotaura. Anoturikirirwa. Manje mweya mutsvene waMwari kana uchiprofita unotonga uchitoonzwa zvauri kuprofita munhu. Zvaari kutokupindura unotoonzwa. Ndomumwe musiyano mukuru uripo pachivanhu nechikristu. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Yes.
asi pari pamutemo, mitemo haina kusiyana, yakangofanana. Asi nekuda kwokuti kwauya madoctrines ndiyo akazowedzera tumaspice tuchii, nenyaya yekuti munhu ndiye anenge akaita foundation, akaita chechi yake, akuisa mutemo yebhaibheri nemutemo iye yake yaakanamata achifunga. Mabatisa zvandiri kutaura? Ya, ndokubata. Ndokusiyana kwazvo. Right. Ayo, zviri kujeka zvekutodaro. Ko tochitarisa nyaya, toda kuti titange nenyaya yekurova maguva. Toda kuti mutiudze kuti kurova guva kuita sei pekutanga, then ndozobvunza mubvunzo unoteera. Alright. Kurova guva. Kana tichiti kurova guva, handitika mutemo wemunhu kana achinge afa mumusha anoitirwa inonzi nyaradzo, nai? Nyaradzo inotaura kuti tiri kunyaradzana uyezve rwendo rwemunhu wedu akafamba sei paakavigwa. Handitika? Yes. Chinozonzi kurova guva. Kurova guva tinenge tichichenura musha uyezve tiri kudzosa dzimu mumusha. Chinonzi kurova guva, kudzosa mweya wemunhu mumusha. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Ndo chinonzi kurova guva uyezve tichichenura musha. Nokuti munhu akafa, musha unenge uchinzi mutema, wakaitwa nyaradzo, wacheneswa zviri nani. Tozoita kurova guva, kudzora mufi mumusha. Kana achizobuda riri dzimu, rinobuda riri dzimu nenzira yakanaka. Kana singazobude riri dzimu, hazvina basa, asi guva rinenge rachenurwa. Ndokunonzi kurova guva. Ndochivanhu. Ndo mamiriro azvakaita DJ. Right. Then kurova guva tingati chiko ndotsvaida kutsvaga izwi rakareruka. Right, pane mamwe machechi anotaura iwo kuti isusu hatirove guva, munhu afa. Word ranga ndichida nderekuti anzi kudzosa munhu mumusha. Let's take it for example, semufananidzo wekuti inini ndapondwa vekwangu vanosara vanozoita zvavanoita kuti hanzi ndiri kudzoswa mumusha here, kana kuti ndozvandoda kuti munditsanangurire kuti zvakafanana here kunzi kurova guva nekunzi munhu adzoswa mumusha, kana kuti anzi ngaamuke azvirwire aratidze vanhu vakaita sei vakamuponda. Right, izvozvo zvakasiyana DJ. Munhu akafa apondwa, vanotomira kumurova guva. Ende pakutoita nyaradzo yake vanotofamba votsvaga munhu anogona kumutsira mufi aende kundorwa kwaakabayiwa. Saka munhu akafa achipondwa, akafa achitsikwa, akafa achichekwa nebanga, akafa netsaona, munhu iye harohwe guva zvekumhanya. Nokuda kwemufiro waakaita sei? Wakaita akafa achimbunyikidzwa. Saka dare iroro rinofambirwa pashoko rechivanhu tinofamba tichinzi rinonzi gata. Vanhu hama dzake dzinofamba rinonzi gata, dziri pamwe chete kuti dzigone kugadzirisa nhau iyi vasati vaita nyaradzo, vasati vaita kana guva kana kukomba. Kurova guva ndokukomba guva. Saka munhu iye akafa apondwa, nhau dzatinofanira kutanga kufambira kuchenura guva rake nekuda kuti iye adzokere, yatinoti go back to send, handiti? Andomuka adzokere ikoko, nekuti munhu makamutira nyaradzo afa achiurayiwa, vanhu vaye vanofambawo voenda kwavanoenda. Saka vakakutangirai, munhu iye anodzoswa mumusha menyu kutange mhepo yaye mumusha make, but izvisiri izvo nekuti akutangirai.
muurayi uya. Saka ndo panobva pofambwa guva rondobvunzirwa vanhu vasati vaita zvakawanda, ndopakuzochichema kuti aiwa toda kuti munhu uyu aende kunorwisa kune vakamuuraya. Saka kukomba guva nekupondwa kwemunhu nekumutsira guva, tinozoti komba guva mushure mekunge guva iri remunhu afapondwa, tazori tanyaradzo mushure mekunge tambofamba kumutsira titsvage munhu akauraya. Then kana tamutsira, tawana vanogona, tamutsira munhu uyu akaenda kundorwisa kuya kwaakaurayiwa, tinozvisa kuti vaya vachauya back kudzoka kuzokumbira ruregerero nokuzondoripa mweya uye zvaunenge uchitaura kuti zvamakandiuraya ini ndoda muripo wangu wakati newakati newakati. Anditika kana vachinge vadaro varipa, mhepo iye yakuchizorodzwa nomunzira yakanaka, ndopochozitwa nyaradzo. After nyaradzo tozofamba futi kuti tigutsikane kuti munhu uye zvaakaripwa chokwadi here, ateramira akagara muguva zvakanaka here, ndopozochinzi aiwa zviri right, ndopozochikombwa guva. Wanzwisisa? Ayo pakajeka nguva dzedu ndo dziri kuti tiza. Ndichiti mutaure mashoko ekupedzisira, vazukuru venyu vangade kubatsirikana nasekuru Shumba vanokubatai sei? Right, inini vanoda kundibata ndiri muPretoria, handisati ndaa kuZimbabwe. Pari zvino ndiri muPretoria kuHaranguva zone 1. Vanoda kundibata nhamba dzangu inini +2767 285 0629 +2767 285 0629 ndo panhamba dzangu dzavanondibata kufona o kuWhatsApp. Ndini wenyu sekuru Shumba. Right, aiwa sekuru Shumba, ndinotenda nenguva yamatiwanisa. Tinosangana svondo rinotera. Muve neweekend yakanaka. Aiwa, tinotenda. Muri yeZimbabwe mazvinzwira, ndisekuru Shumba vanga ndinavo tichikurukura chiKristu nechivanhu. Tichiri kuvandudza chirongwa chedu chino ichi. Saka kana mune masuggestions, mune mibvunzo, mune zvamunoda kuwedzera kana kuti zvamunengade kunzwa, makasununguka kundibata panhamba dzangu dziri kubuda paskrini apo nguva dzino. Handitika ndini wenyu DJ Holly, ndinoti muve nemausiku kana kuti mangwanani akanaka, depending kuti muri kutiona muri kupi. It's bye for now.